Pass the mandu, Pamberinez and Pierre, I'm ready to win my election. Pass me Mandu. Thank you. Pam Soroi. Chairman West ZANU-PF Manikgan Province. Pam Soroi, First Lady Wedu, Comrade Amai Mnangagwa. Pam Soroi, Vice President Wedu and Second Sector of the Party, Wachi Wenga. Pam Soroi, Chairman Wedu, ZANU-PF, Comrade Opa Zwipange Mchinguri Kashiri, Pam Soroi, Komisa Wedu, Pam Soroi, President Wedu Senate, Watinavo, Comrade Edna Matsongwe, Watinavo, Parimebe Polibro Zakari, Members of Polibro Joseph Ziripano Central Committee, Neutungamini wese wa msangana wedu, mazimambo, varipano, tinokuremeke zai na mazishenyu. Vakomana vatungamira youth, vanamai vatungamira mazimai, ma war veterans, detainees, war collaborators, vanachimbudo, nanamjiba, varipano. Mese Hama zangu msangana wedu ZANU-PF ndirokuwa zisai ndafara ndichikuonai ndofunga woma fara mshindona zubara nasi Rakananga nezvimwe zvatata fambira kuno zvekumauto. Munoziva muhondo yedu yakatanga kare ina magamba edu vakatanga hondo ino vaititungamira isu tiri vana vechidiki vanobva kuno. Wachitepo. Comrade Chitepo ava. Ndo gwetaro kutanga munyika ino. Wachibva kuno. Ndivozve
National Chairman we Musangano we Zanu. Ndivozve vakasarudzwa nevatungamiri varumajere kuti vave ivo vanovarura hondo yechimurenga vari kuZambia. Vakanga vaishanda kuTanganyika vakabviswa ikoko kuti vatungamirire hondo yedu yechimurenga. Vakatiendesa isu kunofundira zvehondo kuma 63, 64, 62, 63, 64. Asi vakazo paradzwa muhondo nemabhombu. Ndovatauya kuno kuzoromekedza ku 3 Brigade yamunoziva iri kunoku yakunzi Chitepo, Herbert Chitepo Barracks. Kuti chizvara nechizvara chiri nhasi nechamangwana nechichazovuya zvetese taenda vachayevuka kuti kune gamba rakatanga hondo rainzi Herbert Chitepo. Ndozvataita izvi hongu tapedza makore akawanda tisina kuzviita, asi chiripo ndechekuti tazozviita. Taka ita zvimwe chete zvakadaro inonzi KG6 kuHarare, yainzi King George 6 kuHarare. Takaipa zita rokuti Josiah Magama Tomogara angari mukuru wedu muhondo. Yechipiri yatakaita yanhasi yanga iri yechitatu. Yechipiri yatakaita ndeye University yeMabuto iri kuHarare. Takaipa zita rakomanda weZipra Nikita Mangena Barracks kuHarare. Tichazopa zvakare tichaenda kunopa ku headquarters Air Force iri kukadoma uko zita ra Ziapapa Moyo, Jason Ziapapa Moyo. Chipa maparisa yazvozvo ndokuti tiyeuke vatungamiriri vedu vakatanga nyaya dzorusununguko munyika muno meZimbabwe. Vakaona kuti kutaura nevarungu hakubatsiri, zviri nani kuti tore futi tirisane navo. Ndomagamba tiri kuremekedza kuitira zvizvara zvamangwana zvizive kuti nhoroondo iyi yakatanga rini ichitangwa naanani. Tichiyevuka izvozvo. Iko zvino tiri muhurumende itsva. Makamboinzwa? Tiri muhurumende itsva yandinotungamira. Nemakurukota mamwe ndinavo pano, vamwe havapo. Panapa tina Vice President vachiwenga. Vice President vamuhadha havapo, vane musangano wavari kuita kugwanda nhasi. Tigona makurukota mazhinji muchaona kana nguva yekuita makampeni yatanga. Kupera kwemwedzi unoyu handingadudzi zuva nhasi. Zvinofamba neronga, handiti? Tinoti isu pachivanhu chedu, kana ukatariva mugomo ukaona makabatwa hove, aenda unoshopera. Zvinezvina kufamba neronga, handiti ka? Ukaisa dumu mvura kuti ubate hove, owana mudumu netsuro. Enda anoita sei kana kuenda kumaprofita kuti zvakafamba sei kuti mudumu upinde netsuro? Pana akaisa. Saka ndozvazvinofamba negwara neronga, asi
Sezan PF ndokudzai kuti pakupera kwamwedzi unoyu tichange tichita proclamation yokuti munyika muno muchava nema elections. Kutakambeni igotanga nemtsindo panguva iyoyo. Tozovuya kuno kuManicaland toita kampeni zvino yokuti mikono ndivanani munyika zvobuda pachena. Mazvionaka. Asi kubva nguva November last year tinokutendai norunyararo rwakaitika panguva iyoyo musi wa I think 18 or 19 November last year ndakada boda jumpa ka ndaka jumpa nekuno makomo yavanda ndaka yambuka makomai vakuda upenyu hwangu asi kana zuva rako risati rasvika unorarama handiti saka ndiri pano saka ndinokutendai patransition yakaitika murunyararo hapana ropa rakateuka former president vedu vamugabe vakaita step down central committee yedu yemusangano ikandisarudza ndisipo kuti titungamirire musangano wezanupf ndikatambira izvozvo ndinofunga kuti nemuwe kuno kuManicaland munotambira zvakataurwa necentral committee ndizvo haleluya zvakanaka takatanga hurumende itsva iyi kuti aiwa taita two decades makore makumi maviri about 18 years a isolation Zimbabwe iri isolated hativhurei tiwane ukama nenyika dzimwe nyika yedu yasarira sure maererano neupfumi kuti isumudzike paupfumi homwe hapana chatinosora kana chimwe chete nokuti patakaenda kuhondo takaenda kuhondo kuti titore ivhu redu ivhu ridzokere kuvanhu vanhu vadzokere kuvhu ravo zvino izvo yatinoti land reform takaiita yakapera yava sure kwedu we now have our land so we now want to develop that land we want to make that land productive ko isu tega mhuri yezimbabwe hongu tinokwanisa kuti tiite padiki nepadiki padiki nepadiki tichivaka nyika yedu kuti tiivake asi zvinokwanisazve kuti kana tichida kuti tichimbidzike kuvaka nyika yedu tinotauravo nevari kunze kuti vapinze mari muno vaite invest munyika medu kuti chimbidzike tawana mari dzokusumudzira nyika yedu kubva patakatanga kufamba rwendo iroro munoziva kuti pamakore ose apfuuraya iya inonzi foreign direct investment kubvira kuti mari dzinopinda munyika pagore dzichibva kunze kuzotsigira maprogramu omunyika taingowana 400-500 million asiko zvino pa 5 months apfuura neyakaitika mazuva mashomani apfuura tapfuura 15 billion yaitwa committee into investment munyika muno musi unoyu takawana kuda makazviona patv 5.2 billion yakabva kucanada nekusouth africa and another 65 million iri internally muno takanga tatima kudhara neabout 11.3 billion yakanga yabva kunyika dzakawanda especially kuchina
kwatakaenda ku China muna April muyam taenda ikoko takawana rubatsiro rwakakura chaizvo rema projects anga akamira mukati menyika nokushaya kuti hatina mari dzokuasumudza takawana 1 billion yakanangana nekuita magetsi kuhange 7 and 8 kuhange ikoko takawana mari over 200 million yokuvaka airport wedu kuti ive a modern airport tikawana 300 million ari magrant achibva zvakare ikoko tikawana mari yogadzira mvura kuti ive yakanaka kubva kuchina ikoko tikawana magrant mamwe atakapiwa napresident wekuchina tinembe kambani yemining yakaita 4.2 billion yo iri kambani 1 ikaitawo programu yayo magetsi eduwo kukariba uku munoyeuka ndichinoavhura recently a month or so ago 300 million iko zvinezvi tine programu yokuvaka futi magetsi kubatoka gorge yakambeiri about 3 to 4 billion nokunonoka kwataita its now 5 billion saka nekuvhura kwataita kuti tive neshamwari hombo shamwari dzatakagara tinadzo tinongova nadzo asi toda shamwari tsva dzatinadzo saka iyoyo iyo tine veGE General Electric yokuamerica ndo iri kuda kutivakira batoka gorge yedu about 5 billion ndingaramba ndichingotaura maprojects namaprojects ari kuvakwa across the country hapana svondo kana mwedzi unopfuura tisina mainvestors anenge auya muno kana kunovhura zvatenge tichivhura mukati menyika kana ground breaking zvicharamba zvichingoitika tichivaka nyika yedu toenda kuti iko zvino nokuti munoziva kuti pamakore osapfuura aya ikonomi yedu yakaenda pasi karenzi yedu ikafa tikatora a basket of currencies maus dollar marand mapound and so on ndivatinawo asi kutirambe tinawo achishanda munomu zvinoda kuti tive nemaexports akawanda that's the only way we earn foreign currency into the country kana madiaspora remittances kana mabilaterals maplaterals nemalines of credit nokuti nyika yedu yanga iri pamasanctions hakuna kwataiwana malines of credit kuti tsigire kusumudzira nyika yedu iko zvino izvi zvasanduka mazuva apfuura ndandiri kukata kukata it's a small country as a very very rich country tine zvakawanda zvatakawirirana tichazviita announce kana vauya kuno tasainira namagreements iwawo ndopamuchazozviziva kuti zvakamira sei kuti vari kuuya kuno toinda kuti kuagriculture chatara pamusoro peagriculture tigotara pamusoro pemining tigotara pamusoro peinfrastructure tigotara pamusoro peeducation tigotara pamusoro pehealth services munyika medu tigotaura kuti chii chatinofanira kuita nokuti hazvitsidza kuti isu seZimbabwe tine maresources akawanda munyika medu kana tikaronga zvakanaka tinokwanisa kuti by 2030 tinenge tava inonzi middle income country iko zvino izvi pecapita income $3,900 by that time in 12 years pecapita income kubvira kuti mari iri munyika medu gdp yenyika iparenzi gdp yenyika ukaidivida nepopulation each person anenge achiwana mari pagore current ndipa 900 by the end of 12 years
tinoda kufanira takupa 3500 per person personal income yewanhu muno munyika tinenge ta middle income country by that time. Kuita izvozvo, we have a program. We must modernize our agriculture. We must mechanize our agriculture. We must make sure mvura ikanaya tinowana chikafu chokuti nyika ino igute under command agriculture. Iyo ine 400,000 hectares zvinokwanisa kutipa over 2 million tons of grain, which is enough to feed the country at 1.5, which is half a million as a strategic reserve. Kana mvura ichinaya, kana mvura isinganayi, tinosungirazve mai muchinguru amunowana ndovatakaisa ku Minister of Environment, Water and Climate. Vane nyaya yokuunza irrigation equipment muno munyika kubva kuChina, kuSpain, Belarus ne Brazil iri kuuya muno, zvokuti we need about 350,000 hectares under irrigation. Kataiva na iyoyo, whether mvura kana ikasonaya, tino irrigate 350,000 hectares. That will give us again in excess of 2 million metric tons of grain and atina nzara. Saka tava ne model ye agriculture, plan ye agriculture yekuti nzara. Ukavona uchifamba mumugwagwa muno muZimbabwe, nzara ichibva uko iwe uchibva uko, ikangobona kuti uri munhu weZimbabwe iyoyo tsauka. Ichibona kuti kuZimbabwe hakusiko kuinda, inobva yatsau. So no maerano nediviro toinda ku mining wongu kunoku kuManicaland. It's a gold country. Manicaland is a gold country. It is also a diamond country. Ku diamond pakuna makambani akawanda, I think 6 or 7 angari kunoku makambani aita diamond. Pasura apo hurumende yakabvisa ese tichisa kambani imwe chete yehurumende, asi patasvika iko zvino izvi kambani imwe chete iyoyo tiri kuona kuti iri kutadza kushanda kuti madiamonds iwayo ashandire nyika. Saka tiri kuongorora policy iyoyo yeindustry ye diamonds kuti toifambisa sei. But most important in relation to that, hurumende yedu iripo iko zvino iri kuti iyo kwese kune chicherwa chakakosha, vagari venzvimbo iyoyo ngavawane zvavanowana kumuchero unenge uchiwanikwa nzvimbo iyoyo. Kuchicherwa chinowanikwa ikoko, sevanenge vari kumarange kumadiamonds. We need the community of Marange to be supported by the extraction and the exploitation of diamonds in that area. Vanenge vari kunzvimbo dzine maplatinum, community iri around that place ngaiwanewo zvinoiyamura kubva from the exploitation yeplatinum inenge iriko. It can be gold, it can be coal, it can be anything. Our new policy under the new administration or dispensation, this is what we are implementing. Pamwedzi yatangoita kuti murumende mishanu zvawanda zvataita zvagadzira zvinoratidza kutoenda mberi. Hongu kushure uku kune zvakawanda zvatinoti zvakaitirwei. We cannot anymore live in the past. The past is gone. What we can only do is to learn the good that happened in the past to help us in future, and avoid the bad things that happened in the past, never again to allow them in the future.
We must build our country on the basis of unity, the basis of love, the basis of respect. Ngati kudzanei, ngati remekedzanei, ngati dananei, ngati batanei, nyika ndedu takaipiwa na Jehovha tisina kumbira. Kuti nyika yenyu iyo vatema vomuZimbabwe. Hakuna vamwe vanhu vachauya kuzosumudzira nyika ino kunze kwedu isu tichigara pasi tichirangana kutofamba sei. As a leadership, we have a different approach. I say, I am your listening president. I'm your servant president. All my colleagues must do the same. They must listen to the people. They must be servants of the people. Whatever we must do to satisfy the needs of the people. This is what we must do. Wherever we are, whenever we meet any group of people, the current leadership must always say the people first. Because we now know that the voice of the people is the voice of God. Inzwi ravanhu ndo rinofanira kutitungamirira. Zvido zvevanhu ndo zvatinofanira kuchenjera kuchengetedza. Nokumeka shuwa kuti hurumende yagadzirisa zvido izvozvo. Iko zvino hongu ndinokuenda zvikuru nekuungana kwamaita. Haisi rali yatakarangara kuti ndatoshamiswa kuti munouya makawanda in 1 minute yamanzwa. Makawanda kudai. Tinokumbira kuti patinenge taita proclamation ye elections kupera kwe in two weeks time umwe anovimba kuti Zimbabwe ndeyake. Zimbabwe inhaka yatinofanira kuchengetedza isu vatema vomuno munyika. Isu tine nhoroondo yekuziva kuti takabva kupi tiri papi tichaenda kupi. Tinofanira kuti musi wokuvhota muchakuudzai kuti ndirini. Musi wokuvhota tovhota kuchengetedza nhaka yenyika ino. Hapana umwe musangano muno munyika. Hapana zvemusangano muno munyika. Unozikamwa naMwari kuti ndiwo musangano webani kunze kweZANU-PF. Tungapo tumwe tumusangano. Tinenge chingope tunotunakira tichinakira asi isu kana totaura tonangana nebasa. Hatitukani nevanhu. No violence. We want our elections to be free of violence. I plead with you, it's more important, it's more powerful for us to be peaceful. It's more powerful. It means we are mature. And ZANU-PF is mature. We should not be detracted by small little politicians around the country who go about preaching hate speech. No, no. We must preach love. We must preach unity. People are allowed to differ. You must allow your brother, your sister to differ with you. But never be violent because your sister is differed with you. Because your brother is differed with you. No. The best comes out of debate. At the end of the day, this country can only be built on the basis of where we come from, where we are, where we intend to go. It is on those bases that we know what motivated us kuti tiende kuhondo? Chii chakaita kuti tiende kuhondo? Chii patakaenda kuhondo vakaparara vakomana vasikana vakawana kuti nhasi uno tive independent. Saka vasi vakaparara tinovaripa nei? Tinovaripa nokubatana, tinovaripa nokusumudzira nyika yedu, tinovaripa nokusiya nhaka
yerufumi kuvana vedu. To the youths, we must leave behind a legacy where they say, ah, mazikomedu vakatisira naka yakanaka, naka yorugare, naka yakavakika, naka yatakabatana, ndo yatinoda iyoyo mukati menyika yedu. Hongu, kunoku Manicaland, pa ma development plans yedu, tinokuona kuti muchava na economic zone. Ichava kwa kuno for purposes of exportation of our commodities from this area to Mozambique, kupote Beira. Saka, munero mbona kanaka kuti pakuronga watenge chita, takawana shaka kodzera kuti mutare iwanevo economic zone status. Inokupai employment, technology and skills from outside. Ndopinda mazuva anaya tanangana ne my elections achauya na July. Tinenge tichida kuti nyika yedu ive norunyararo. Makavona zvakaitwa nemanesi. Chokwadi, chokwadi, tine vanhu vakabva vashaya vanga vasingafani kuti vashaye. Nokuti nesi achitiye akuda tutsirwa mari. Toti zvakanaka, hati taurei tione kuti ngatutsira mari yakadini. Kwanza patiye chitaura tetisingarapi. Hatina kufarira naizvozvo. Kumaguma hazvo zvakazogadzirika vakadzokera kumabasa. Asi takambovadzinga tikati munhu umwe ngaachita sei, ngaaplaye pakudzoka. Tikazve manesi ose anga asina mabasa ari kumamisha, umwe noumwe ngaapinde. Saka kana kune nesi asati apinda basa, indai munopinda. Kana warambidzwa kupinda basa iroro uri nesi, uya utaure vakomana vangu nemaminisa kuti ai ndarambidzwa, pindai basa. Nokuti hatidi vanhu vanoti nobushoma hwavo wo inda pa strike vanhu vofamba hospital hatizvifariri. Iko zvino izvi tatine nhamo yekuti mishonga yedu yanga yakuita mishoma nokushaya foreign currency. Asi mufunge patakaita inauguration yedu muna November, uyu prime minister wekuBritain pasina kupera 1 hour akatumira envoy yake kuzondiona. Ndikati ko zvino wava kuzondiona zvako, ndinongova ndega ndina cabinet. Ugovuya ndava necabinet. Saka so far atumira 3 envoys. Saka takutaudzana nemaBritish. Svondorapera musi nhasi Saturday, ya svondorino nomusi wechipiri vakatipa $100 million kuti tibatsirike panyaya yedu yecash mukati menyika. Tine imwe zvakare yatakabatsigwa iri munzira iri kuuya. Toda kuti nyaya yevanhu yemacash mukati menyika kumabhenki, munhu aisa mari yake at least awane mari yaanokwanisa kusevenzesa. Iko zvino zvinotonzwa kuti vari kupa $30, vari kupa $50, aiwa tatutsira imwe mari. Ndofunga zvichawedzerika kuti mari tikwirirei kupa vanhu. Nokuti mari iyi isa hatikwanisi kuiita print. Dene tichasvika patichadzokera kuva nemari yedu yeZimbabwe, yedu yatinenge tinayo yakatsigirwa nemaassets atiri kuunganidza. Kana tasvika ipapo, then we are able to print enough money to match the economy of our country. Tichasvika ipapo. Nekuswera zuro, takasaina agreement ichatora 3 years kuti zvinhu zvifambe, yokuti tigadzire inonzi coal bed methane inogadzira dizera, petrol,
fertilizer na mama chemicals kubva ku coal iri ku wange nokuri tuli ku Matabele North. Kana tashika hapa after 3.5 years we should be able to produce 8 million liters of fuel per day. Because you know the country only consumes 5 million a day. Saka kana tashika stage here tinenge tavane surplus ye 3 million liters per day. Totangisa una kuti Mwari anoda nyika ino. And besides, we are also have programs. Zokuita refurbish railway zedu makawona woku patakaenda ku South Africa. Disangana kumana wasikana ku diaspora. Ndikati kumusha, the country is now open. Zimbabwe is open for business. But most importantly, chunu chakanyanya kukosha, ndecho kuti, for now, again, in this country, Zimbabwe is in good hands. Zimbabwe iri mumaoko akanaka, achaichengeta. Zimbabwe will prosper. Zimbabwe is going to develop. Zimbabwe will shine, not only in SADC, but will shine in Africa, because Zimbabwe is in good hands. Our political party, ZANU-PF, is a revolutionary party. A revolutionary party is a party which implements the wishes of the people. Any other party which is not revolutionary, then it has other interests. A party is called revolutionary because it caters for the interests of the people, and ZANU-PF is a revolutionary party. Nasi unoyu, ndino kutendai, ndafara na kukubonai, this is my first time kuuya kuno. Of course, ndakamba uya privately, ndishibona makambani munomu, privately. Nasi nandai around kumasoja, asi, watungamiri wenyati, aywa, amunga kufuburi kwa seven venu, na kwa sasa katukuinda kubwera. Saka kubwera kwa tukuinda kuna musangano again. Ndoda kunzwa kwa muri, kuti, swa muri pana, mnoti vimbisa ye, mavimbisa vice president, ndoda mshindi vimbisa u. Mavimbisa vice president, kuti mno voti na ZANU-PF, ichakwani here. Okay. Sumudzai mavoko vanovhotera ZANU-PF. I want that in. Isai pasi. Ko vasina voteri ZANU-PF sinzai mavoko. Vashaigwa. All right, the next step. Kungava nomunhu anoda kuvhotera ZANU-PF. Asi kana usina kuregister, chido chako chinongofira mumoyo. Handidika. Ndoda kuti ndibone mavoko evakaregista kuvhotera ZANU-PF. Ah, ndafara. Ko vasina kuregista asi vane moyo wakanaka havo. Vashaikwa futi. Zivai kuti ini ndinovimba nemwi sokutaura kwamuri kuita kuti makaregista kuvhotera ZANU-PF. Asi regai ndikuudze shoko iri. Iwe pauri papo nengrazi yako, nye ineziwa zurumbo yomako. Ungani nye ipera hako, iwa kuti ucha fotra ZANU-PF. Asi ngrazi yako na nizimu wako, na mwari wako. Kuna zile kutu wanye ipera mamnangabe, wanye ipera ZANU-PF. Asi kana wataura mocho kwa di, kudenga nyengu. Pamberi no kuina my elections, pamberi no kubatana, pasine mandu, shoko rangu rokupedzisira kuno kumanikaland. Ndiri kuti kwamuri mose,
ngati batanei, ngati wiranei, ngati shendrei sangane wedu we ZANU-PF. Yevukwa kana wazofa kuti wakarara apa uyu aishandira nyika yake. Kwete kuti rakarara para masare raitengesa nyika kwete. Wanikwa iwe nehama dzako kane mhuri yako. Wanikwa uri kuvatongi kwete kuvanotomba. ZANU-PF ndo inotonga vamwe vanotomba. Pamberi na ZANU-PF, pamberi na kubatana, pamberi na kubatana. Pasne mandu, I want a tender. Jipakera mudeva. Jipakera mudeva. Uko kutera zuko. Jipakera mudeva. Zvibhakara mudenga, zvibhakara mudenga uko. Toda kuti tiushire titende mashoko. Pamwe chete, wa wa wa, wa wa wa, wa zvakare, wa wa wa, wa wa wa, wa kachikom, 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 murine murine. Simuta DJ Dinda Mati. Regai panguva inoti kumbire National Political Commissar Dr. Rugeje vatudze kuti takakufamba sei kubva pano. Pamberi ne ZANU-PF. Pamberi ne kubatana. Pamberi ne kuwina maelections. Vamunangarwa. Vamunangarwa. Pasi nemhandu. Aiwa. Sekomisareti, tinozwa kufara zvikuru. Regai nditore nguva ino ndikumbire chairman vedu vemusangano Comrade Opamuchinguri Kashiri kuti vatitendere zvataugwa pano nemutungamiri vedu Comrade Opa. Baba wamunanga kwa oye! ZANU-PF oye! Pasi pasi nemhandu! Pamusoroi, president wedu, kuno uku baba wana samanyika, tinoshandisa kudzisa, saka kana muri kuno, mtibvumire iwo, saa kutise. Tinoda English maningi. Danga dato tipa msoroi baba wedu, president wedu,